Taura pamusoro pe-M31 movement zvikuru sei takanangana nemakomanda naComrade Geza nevamwe vavo vese vana Comrade Knox vana malieutenants anenge ana Comrade Nyoka Yemabhunu nevamwe vatisingazive mazita avo vana Comrade Mudzingwa vana Comrade Saruwaka vana Comrade Traore vana Comrade Tocha nemaadhimini ese nevese vari mubackground vamwe vatisingazive vari kumhanyira nyaya idzi vachicontributa in so many different forms. Yandiri kuda kutanga kutaura nezvayo idhemo yakaitwa musi wa31 March. Yakaita sokunge yakadiscouraja vamwe nekuti vakafunga kuti vanhu vabuda havana kunyatsa kubuda zvaitarisirwa. Kana yemusi wa8 May ndakanzwa inini hangu personally ndakanzwa kusimbiswa nekuitwa encouraged to see that in spite of the brutality of and the hostility of the repressive government of Zimbabwe since 2008, tichiri nevanhu muZimbabwe who are resolved to face the oppressive government's savagery head on. Izvozvo zvakabva zvatondisimbisa. Vangaita sekunge vashoma, but kana tikatarisa kumashure kubva 2008 tinoona kuti vanhu vemuZimbabwe they've been subjected to numerous brutal skirmishes, including betrayal from greedy countrymen, ma-setups, unlawful arrests, ma-abductions, torture, and even death with no recourse. Saka it's normal kuti vanhu vakadaro vanenge vaitwa they were beaten into submission. Saka havazokasiki kuti simukai ivavo vakasika kusimuka because all these things are still at the back of their minds. Asi chandiri kuda kuti tese tizive ndechekuti in spite of physical, perhaps not enough physical cooperation or cooperation yatingatarisira iri physical yekuti vanhu vasimuke vave on the ground, there's a lot of support for M31 movement yakawandisa chaizvo. Dambudziko chete riripo nderekuti for a very long time the people of Zimbabwe they've been subjected to all these inhuman treatments pasina chaunganyatsobata chekuti vanenge vatadza chii chavanenge vatadza. Saka for those who were not there for whatever reason, vamwe vacho kutya, vamwe vanga vaine ma-work commitments, vamwe vanga vasinawo mapepa in the case yedemo yekuPretoria, vamwe they were simply not trusting enough kuti zvatiri kudedzerwa izvi zvine chokwadi here, nekuti as a nation tiri vanhu vasingachatrust nokuti government yedu has been very deceptive over the years. Saka unongoona kuti pese panenge paine chinenge chichirongwa panenge paine ka-sinister motive kanenge karipo. Saka vanhu vachatora some time kuti tizosvika patinonyatsotrasta kuti patadedzerwa apa pari safe, number one, patadedzerwa pane zvinhu zviri kuitika zviri genuine, number two, number three, zvinhu zvatadedzerwa izvi zvine chazvichazonyutsa mangwana, zvine production kana kuti tiringowestirwa nguva, you understand. So maonero andiri kuita hangu ndeyekuti kana pese patinoita chinhu ngatitarisira kuti vanhu vachakurumidza kusimuka nekuda kwekuti ma-mindsets pfungwa dzedu dzave conditioned kungotya ngoti pane zvinogona kunge zviri kurongwa in the background chinenge chiri sinister chekuti tibatwe kana kuti chekuti imo muSouth Africa imomo pamwe pane zvanga zvarongwa zvokuti zvigananda zvitibate kana kuti paine zvanga zvarongwa zvekuti South African government iorganize home affairs itore vanhu, you know all those things zvinenge zviri mupfungwa dzevanhu. Asi message yangu inini nhasi ndeyekuti for those who have taken the initiative to face on ma-brutalities aya atiri kusangana nawo, musanete, don't give up, nekuti zvamatoita izvi matotanga efire, you have started a nucleus, nekuti moto wese hautangi riri rimi, unongotanga uri kaspark. So don't despise
small beginnings ndokutotanga kwazvo ikokoko, asi chazvakanakira ndechekuti even mukutanga zvazvo zviri small you have a lot of support iripo, asi kungoti vanhu mentally they've been conditioned kuti vasabhelieve any kind of authority. Taane kamwe kamistrust katiinako, which of course is warranted considering the history yatiinayo yevanhu vanoita masetups kana zvakazosvikira comrade Nyoka Emabhonu is because vanhu vaaitrust ndo vakamupinzawo mumasituation akadai. Saka people have lost their trust in their fellow countrymen. Asi tikufara nekuti chiitiko chakaitika nezuro kuPretoria nechaitika kucourt nhasi, it shows kuti vana vemuZimbabwe vane ugenuine hwavainahwo hwokuti zvinhu zviite zvakanaka. Saka vashoma nevashoma vanenge vachibatira zvinongoita any movement. Hapana movement inongotanga nongoti dzvamu. Movement yese inotongotanga zviri zvishoma nezvishoma. Kana anasave havana kungotanga vaine millions of supporters, vakangotangawo ne-small group, and that small group iyoyo ndo ichakura ichafanza igoenda kure igoensure kuti zvinhu zvemuZimbabwe zvagadzirika. So my word is just to encourage everyone who participated in any form kuti ngatisanetai, ngatirambe tichienderera mberi, zvinhu zvichanaka. Zimbabwe haingamborambi yakaita zvayakaita izvi. We have no choice but to fight the system continuously and persistently. Tinoziva kuti vamwe vanenge vakunzwa kuneteswa, vamwe vakufira discouraged, and mashoko anenge akutaurwa kunzi makaona here tuvanhu twacho and all that, but musaneta because tikaramba tingodai so ndokubuilda momentum kwacho kwatiri kutoita ikokoko, and as the momentum builds zvinobva zvatipawo kunyange nesimba rekuti tiite zvinenge zvichifanirwa kuti zviitwe at a particular time. So thank you so much for all of you. Thank you so much kune vakaparticipate in whatever form, in whatever way. We thank all of you, and I believe I speak for many Zimbabweans kana ndichiti vanhu vari kutoona zvamuri kuita izvozvizvi, and they are very very encouraged. Inini kunyanya I'm very very encouraged, and the people that I speak to also they are feeling encouraged nebravery yamakarakidza nekuve genuine kwamakarakidza kuti pamunenge maorganize chinhu munenge maorganize not with any sinister motives but kuti agenda ienderere mberi. Mazvita